modi ndimi changamire anonzi Advent Chagwedera naTatas Chagwedera hawana kuuya kudare renyu, vashora dare renyu. Nyaya yaunzwa muno naAmos, nyaya ndeyekuti tezara vanoda madamages emwana wavo mombe 3 ne$US $2,000. Anyambo dzako chitupa nemaradara izvi zvaitwa izvi. Right, taura tinzo kuti ari peri mwana wako? Ari pona. Oh yana. Ngao ya gari baba. Taura tinzo tezvara kuti zvakamira sei, vanowana ungani, vagara sei, nari kuti nenzwisise uye munoda chii? Nyaya iko mambo ndekudai. Uyu mwana wanga akadaidzwa kuti ashande pamba pachagwedera. Munotaura makati simudzei nziva modi. Zvakanaka ari kushanda kudaro pamba pachagwedera ndazonzwa kuti ane pamwiri. Anonzani mwana wenyu? Mali? Anonzani? Mwana wenyu? Blessing. Okay. Taura nyaya. Ndikanzwa kuti ane pamwiri. Then ndichibva ndazoti kuna nambuya muendese kuti pachagwedera wachibva wamuendesa pachagwedera. Chagwedera akati hunzi zveshuwa pamwiri nopaziwa. Asi maitiro aya ndakaita nemwana wenyu taingoita zvekufara, tinonge takawirirana nemwana wenyu kuti ndinomuroora ndogara naye. Saka ataura kudaro, inini sababa wacho ndakaona kuti ndikafosera uyu kuti aende kuti pachagwedera sekutaura ukaaita ndinenge ndamuendesa zvichida kumunhu asiri kumuda. Vandanyarara hangu ndikati izvo paine pamwiri ndombotarira ndoona kuti pachabatsirwa mwana wake anoti kuti mwana wacho achibva abatsirwa uyo ngeari kuseri uko. Kubva ndagara ndiinaye akakuwara ndikauya naye parusate pano ndikamurapisa iye aripo kana zvekuita hapana. Muna Dhisemba wegore iro rapera iri ndipo ndakachizonzwa kuti uyu ane pamwiri abatsirwa mwana kuheadlands. Nochizobvunza ndikati niko zviri kufamba sei, ndikachinza ndo zvatwapo. Ndikati niko baba wacho ndiani, ndikachinzi ndiye Chagwedera wacho futi ino mwana wechitu ari papa. Ndikachinzi ndiye Chagwedera wacho. Saka uyu kubuda akaita uklinika akaenda pamba pacho paagara ipapa ameno pane zvaiitiko ipapo. Then kubva ndachizoona nekufamba kwenguva nezviri kuitika zvacho pandaenda kuna sabu ndikasvika ndikanokauna sabu yangu ndikati ndaukundirawo sabu kwani pamajawa. Ndikati ndakukumbirawo kuti mundidaidzirawo Chagwedera ndimbogara nawo pasi. Ndinzwa kuti vari kufunge nekuda kwevana vavo nemamiriro akaita zvino namai wana wacho. Pandasiya shoko kuna vamajawa, zuva racho bva rasvika iro taifanirwa kunga tichisangana iri Saturday. Tavagarira hawana kuuya, iye Chagwedera haana kuuya kuti tisangane naye anditsanangurirawo zvaari kuda nokuti vana vake ndindamira nawo. Zviri kundiremerawo nekuti munhu ari pabasa kuti ndimire iye zvine zvawedzera mumwe chitu iye ari paari. Saka ndipo ndakaona zvakandiremera kudaro nokusauya pato pandazonzwawo nyaya kuno kumambo wangu. Ndinzwa kuti mutemo unonditi kudii nekuda kwemamiriro evana Chagwedera. Saka munowanikwa nei? Mopedzisai wakanyora panapa wakatola mombe 3 ne$US 2,000. Kachanga ndiri kuona kuti matemera vanga wakaita iwawo. Ndiri kuona sokuti apa paakutozoda futi
mbudzi inouya kuna mambo pamusoro peizvozvo, nekuti nyaya yake aratidza kushora kubva kumuridzi wemwana, nekuti aratidze mambo kuti iye anoteerera. Uyezve ndiri kuona kuti dai dzaita mbiri mambo, imwe chete haigwani kuti aripi. Ndanga ndataura imwe chete ndikuona isingaiti. Kuripirani? Wacho watoada muve nhatu hongu ne-US $2,000. ndiri kuona izvozvo zvakaringana kuti vabhadhare izvozvo zvakatengwa kumuridzi wemwana. Uyezve kechipiri ndiri kuona kuti kuna mambo vanoda kuti vabvise mbudzi kuna ishe wedunhu iroro nembudzi inouya kuna mambo, kushora mambo wedunhu rino, kusamuremekedza. Ndiri kuona kuti izvozvo zvinomira zvakanaka. Ka mambo zvimamirira zvakaita anoripa mari yataurwa nemombe dzacho dziri nhatu. Anga akabvisa masungiro here? Saka kune mbudzi dzemasungiro dzinoenda zvo, kozoya mbudzi nhatu dzekusauya kudare, nemombe yekushora dare, oshora nyika, achingotora mwana wevanhu otizve iyo mombe ndekuripira kuna mambo kudare, kuitira kuti asashora kwaakaita kutoti tiri kungofara hedu, kungofamba chingofara newana chingofara bati. Saka mombe dzinonga dzaina. Iwe blessing story. Apa paita pana anonzi Advent na Titus. Wako chai murume ndopi? Advent Titus ni baba wacho. Waite chii kumba kwako waishanda basa rei? Ndaive musikana. Musikana. Uno umwe mwana ere kunze kuwana wakutuwa wakapiwa? Uno umwe mwana kumba kunze? Paka achangamira. Unoona kuti pamombe dzavo dzavari kuda baba vongopuhwa zvakadaro nembudzi nhatu dzekushora dare dzinouya futi pamusoro. Sezvo zvino vari kuti ungakanga ine wanawo karewo kumwe kusaiti, hatitauri zvemasungiro, asi mbudzi nhatu dzekushora dare mombe dzavo baba zvawakatema ipapo ngopuhwa zvakanaka. Vana achine kutaura here? Right, anofanira kuti abvise mbudzi mbiri dzemasungiro nekuti pane vana wake waainawo. Then anobvisa mombe mbiri dzemadamages, nekuti aya madamages aitwa. Then kudare nhau yekuti ari kuramba achindoita wana waasi kuda kuti achengete. Muchaenda izvozvizvi ku human rights lawyers, kune office yema human rights lawyers inondoita kuti wana wangu wachichengetwa. Handiti vachakurataurira vakomana vangu vari kupiwa vakomana vangu moita kuti mohamba mudirector ofurapo kuti andokubvise maintenance. Handiti anofanira kuti achengete wana wake. Right, obvisa mombe imwe dare kuti tsika dzake dzaari kuita itsika dzisina kunaka, saka ndo zvaanobvisa izvozvo. Handiti makosti amaseenzesai mari ndashandisa kubva iyo ndakaunda kunoku ndashandisa $50 then apa ndabvisa 20. 70. Oh yeah, transport
nendabva kuharare kuuya $6 ava vabvawo kumba uko 10 kuita 20 saka $90 yemakost anditi kambiri ndikuona paronoitwa process yekuti itawane default judgment yemutongo wabuda asina kuya imari kwenda headless yakati mari pachati pamakati $50 takati $50 but pane madistance kuti judgment yemapai iri join here baba nemwana kana kuti maiseparate ngerora cheteka saka yafamba yakadaro baba nemwana wese wachiripo pamusika ora baba nemwana chanogara kumabvazuva kuno mwana chanogara ku kusauya kudari kwavo each one achabvisa mbudzi nhatu nekusauya kudari but damage mutongo uri padamage andi unongoenda pavari vairi zvakare nekuti hawana kuuya kuzvipatsanura tanzwisana ipa saka padefault judgment yavo tinogona kudzisira ubhatira 40 then yogara yapinda semacosta baba vacho vari muno marisapi iyo vari kwasabhati kumunda pedwa kobva ndokumunda kwavo ndokwakune madresa atarakashandisa saka which is tata tichi 90 plus 40 130 mozobitsvaga $30 inoitwa kuti topa 7 days yekuti abhadhare zviro zvenyu mombe mbiri nemakosti ake 130 saka taisa $40 yacho kuti izvo anobhadhara kawanda asina then darero uchizoita maprocess ekundoita chiketi next